Nyaya yandakabata nhasi vana vababangu haina kana kumira mushe. Chekutanga regai nditange ndapa yambiro yekuti munhu wese kana uchiziva hako kuti hauna kusimba, hana yako haina kugwinya pakungoona zvinhu zvese usatombondotarisa mafotos enyaya iyoyi, please please please. Ndiri kuda kukupai nyaya iyi munhu wacho achitsanangura ega zvakaitika, asi nekuda kwemamiriro nestatus yake nezvaari haagoni kunyatsoupedzeredza zvese nekuti kutotaura chaiko kuri kumunetsa. Saka ini ndichazonyatsa kukutsanangurirai zvakazara mushure mekunge ndakupai short clip yandoda kukupai panapa kavidhio kadiki diki achitsanangura zvaakasangana nazvo muupenyu hwake. But tiri kutaura munhu wekuti haachakwanisi kupfeka hembe paari. Musana wese uyu, kumusana uku kwakavhurika zvekuti munotoona mbabvu, unoona zviri mudumbu. So wagomana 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata otende otende Utindi TV yaba ganjanda uyai kane muone. Chekutanga nhasi chandoda kutaura ndechekuti kana usina hana yakasimba, please usandoona hako mafotos enyaya yatiri kutaura nezvayo nhasi. Ndati kana usina hana yakasimba, 1, kana uchinwa mapirisi eBP, 2, please usandoona nyaya, usandoona mafotos enyaya yatinayo nhasi ari kuWhatsApp kwedu. Ingoteerera nyaya panapa wosiya zvakadaro. Nyaya ndinayo nhasi, tinombobudisa nyaya mumaTV umu, tinosangana nenyaya matinofamba umu, but yanhasi nyangwe neni ndasimudza maoko mudenga ndasarenda yandikunda. Hazvisi kuita unga zviri kuitika. Tine munhu akadanana nemukadzi wemunhu, ndobva atanga kubuda masvosve kunhengo yesikarudzi. Izvezvi kutaura kuno masvosve akamira, musana wake uyu uri kuhiwa nezvinhu zvaasingaoni kuti zviri kubvepi uye zvinyi zviri kutongodya kudai. Mukaona foto remusana iwoyo, zvandiri kutaura rinoda munhu akasimba anosara akagwinya. Kuhiwa zvekuti bhonzo remusana unoriona, mbabvu unodziona idzi, matumbu anooneka nechekumusana kuno. Saka hama dzangu, nyaya ndinayo nhasi. So ndichakupai ka short clip, ka video katakatuma munhu akamutora nefoni. Mugare matiregererawo, kane poor quality pakutarisika kwako ka video ikako. Nekuda kwekuti munhu atakatumidzira munhu asingajairi zvekutora mavideos. At the same time phone yaakashandisa inengewo yakaitawo diki zvakanyanya. Saka zvakatodzikisawo quality yevideo plus zviri kutopesana achitaura malips yake nekutaura kwake zviri kutokakupesana, but nyaya yacho haina kumira mushe. So ini ndoda kuti titeerere nyaya iyoyi, mozotiudzawo zvamunenge manzwa mucomment section. Asi mushure mekunga ataura, maona video, ndichauya kunyatsa kutsanangura kujekesa, nekuti munhu haasi kugona kutaura kwenguva yakareba, zvekutotaura 3 minutes mune matomunetsa. Saka ndichazonyatsa kudedemura kutsanangura zvese nedzimwe hama dzaakabudisa nemazita mamwe atichataura ipo panapa. So ndakukupai video iroro murione. Vose vari kutanga kusvika pano, please bayaiwo pakanzi subscribe. Kana mwabaya ipapo pane kabell kanobuda kakanzi mukatokonya futi kako hazvitori mari kufoni kwenyu,
asi zvinokuisai paadvantage yekuti chipi nechipi chatinobudisa panapa munopiwa notification kuratidza kuti kune chimwe chauya paUtindi TV. Michael Mataga ndikusangana nedambudziko randiri kusangana naro. Ndine mudzimai andakafambidzana naye ari mudzimai wemunhu kusaziva, so takafambidzana kwe6 months. Tafambidzana kwe6 months, murume wacho akazouya kubva asvika tiri tose. Then tasvika tiri tose kubva tataurirana, kubva ndamutsanangura zvizere kubva azvinzwisisa. Taita saizvozvo takagara kwe1 week. Tagare kwe1 week, mudzimai akazondifonera ndikati nacho kwasoramba achifambidzana newe kuzori mudzimai wemunhu hazvikwanisiki. Saka mudzimai uyu aiita zvemanjusu. Saka akabva anditi uchazviona ini handirambwi. Ati handirambwi kudaro, ndakatambudzika kuti ndoita sei. Ndakatanga kuita dambudziko rekuzvimba nhengo yangu yokokanzika ndikada kuti ndaibuda masvosve. Yaita saizvozvo ndakazobetserwa nhamwe bva zvapera ndakatanga kuita inenge chicken pox pakati pemusana. Zvatanga saizvozvo ndakatsvaga rubetsero ndichitsvaga rubetsero zvishaikwa kusvika musana iwo wakutyika musana iwo kuita maronda. Ndakazoenda kuchipatara zvikanzi ihenia. Right. Ndakuda kujekesa zvichida tine zvatisina kunyatsonzwa ipa. Murume uyu anonzi Michael Mataga. Murume anonzi Michael Mataga uyu aishanda kumberengwa kunova ndo kwaari izvozvizvi, achishandira anonzi Mist Manduku vane matracks. So murume uyu ndo paakasangana nemumwe mudzimai. Ini ndiri kufunga kuti akasangana pane mukana wakakura wekunga akasangana it's either nechipoko kana kutoti nenjuzu chaiyo chaiyo, kana kuti munhu anoshereketa. Munhu waakasangana naye uyu sezvaataura kuti vadanana naye, iye akazozviona mushure kuti munhu uyu akaroorwa, akazozama kuenda kune murume wake kuti vandoyanana, asi akanga atorega mudzimai uyu. Mudzimai akamudza soko rekuti ini handirambwi. Ini handite sei? Handirambwi. So ndobva aenda kune murume wake kokumbira sori yekuti ndaisaziva kuti munhu uyu akawanikwa. Heino mhinduro yemurume wacho. Murume wacho akapindura akati, inini uri kukumbira sori ende uri kuratidza kuti unoda kundiripa, but inini handidi anything chinobva kwauri. Nei, nekuti iwo hauna zvawaiziva. Just that. Ndobva atonyarara. Asi ndakazombosangana naye after some days, tikatomhoresana zvakanaka nemurume yeye, zvichiratidza kuti hapana kana nyaya, akatongonyarara zvake. But chakazoitika ndechekuti akatanga kubuda masvosve panhengo yake yeScarods. Pese paainzwa kunge anoda kurasa mvura paibuda masvosve, achitofamba achimaona kuti ayo masvosve ayo. Zvadaro nekufamba kwenguva akazosvika paakazotanga kuita dzinenge mhezi kumusana. Atanga kuita dzinenge mhezi kumusana. Mhezi dziya dzakatanga kukura achiita semunhu akudyiwa kumusana uku nezvinhu zvaaisaona. Kusvikira izvozvi musana wacho mukautarisa wakatodyiwa, wakatoratidza kunge munhu pane chinhu chaitodya kun'ashura kuti ng'ashu kunatsa kutodya chaiko, kuita raundi kudai. So ndo zvakabva zvakonzera kuti pacherwe zvokuti bhonzo remusana riya rinodzika kudai unotorona richibudikira kudai. Matumbu ari mudumbu unoona achibudikira kuti ayo. Mbabvu dzekumusana idzi unotodziona dzichibudikira ipapo, kuratidza kuti musana wakatodyiwa.
right. So ini ndichitaura naye ndakuchitsvagurudza ndikati mudzimai uyu anga akamboita sei wawakadanana naye. Iye ndio paanotsanangura kuti mudzimai uyu aiita zvemanjuzu, anga aine machira emashavi emanjuzu and so forth, uye inguva dzakawanda dzaaienda kumvura usiku, pamwe pacho aenda kuma4 kana kuti kuma5 achindospenda kana kuti 6-8 hours ozodzoka, aidzoka usiku. Sometimes pamwe aidzoka pakati peusiku, pamwe aidzokawo kuma8 or 9 dzemanheru asaenda kumvura. Saka iye ndamubvunza kuti wakamboendawo here kumvura ikoko kwaienda mudzimai uyu. Iye ndo paanoti ndakambomuperekedza ka1 asi handina kuzoda futi nekuti zvandakaona zvakandityisa. Ndikati wakaonei? Zvikanzi ndakaenda naye kumvura ndikandomira kure, ndofunga about 100 meters, but iye akatoenda pamvura akatopinda mumvura akadisappear. Kwazi ndakambomira ndofunga kweawa nezvimwe, ndikatonototi apa pasina munhu ndobva ndadzoka. Iye ndobva azoteera kumba kudzoka usiku. Ndokutsanangura kwake murume. Nhoroondo yese yandiri kukuudza iyi ndakaita almost a week ndichiunganidza nokuti kutaura kunotomunetsa. Paya pamaona achitotaura pakavidhio kaya paipota achiita seanostika kunga kwakuri kutoshingirira. That's why muri kuona kuti atadza kusvitsa kana kuti 3 minutes chaidzo dzekutaura. Anenge achitoita zvekutoshingirira. Saka dambudziko hombe riri kuitika pana Mataga nderekuti haana hama, anogara ega. Paari kugara pacho ailoja ipapo, ndokuzosvika pakungozi chigaraiwo. Handi muri kuona, ndokuzosvika pakunzi chigaraiwo, haachabvisi rent, angova munhu. Ndikati wakamboroora here? Zvikazi handina. Ndiye anga atori mudzimai wangu wokutanga iyeyo, ane 25 years mukomana. Ndikati saka una mai here? Zvikazi mai vakashaika muna 2020. Ndikati ko baba vari kupi? Zvikanzi baba ndo vakatotanga kushaika muna 2018. Baba vaibvepi? Vaigarepi? Baba vake vaibva kumadziva, kubhindura kumadziva. Ndokwaibva baba vaMaikewo Mataga. Vakashaika zvese namai. Ndambotaura ndikati mai vaibva kuBotswana. Saka kureva kuti side rekwamai hakuna patinogona kuita follow up kunze kwekutoti kubhindura vanozivawo vekwamadziva, vanozivawo vekwaMataga, vanoera moyo. Baba ava vanonzi Johannes Mataga, vanoera moyo. Kana kune anovazivawo ndapota mutibatewo panhamba dzedu dzeUtindi TV dziri padenga apo, pamwe chete namukoma mukoma vaMaikewo vanonzi Mr. Tafadzwa Mataga from UK. Mutibatewo nevose vangaziva munhu uyu. Please, tokumbirawo kuti muuye kuWhatsApp kwedu mutiisirewo mamessages muchishandisa nhamba dzeUtindi TV dziri padenga idzo. Situation ina Michael Mataga aina kumira mushe pari zvino, kutaura kudai zvinhu zvakasunama zvakamira nemusoro. Saka naka. So vari kuda kuona nyaya iyi, vari kuda kuona foto ra Michael Mataga, taisa link re WhatsApp group mu description renyaya inoi, taisa link. Then unogona futi kuti waona kuti watadza kupinda zvakanaka, unongoisa message pa WhatsApp yakangonzi link raMataga.
chete, usataura zvakawanda, uye usangoti link wobva wanyarara, unoti link Ramataga. Handiti right. Chimwe chamunoda kuziva ndechekuti kana mwapinda mugrupu mo tikakupai link reWhatsApp grupu redu, isu tichaisa foto iroro ka2 kana ka3 pazuva mugrupu. Handiti tinogona kuisa foto redu makuseni tozorisa manheru, kana kuti tinogona kuisa foto redu makuseni, masikati nemanheru. Why? Tinoramba tichiisa kuitire vabvawo kujoina group. WhatsApp channel haritoiti nekuti kune mutemo wako wakada kufanana newe YouTube. Harisi kuita foto iroro, haringotarisiki zvekumhanya. Saka ndiri kudzokorora futi kuti kana uchimwa mapirisi eBP, kana hana yako isina kusimba, please ndapota hangu usaenda kondoona foto iroro, ndapota usandoona. Iyambiro yandiri kupa yakasimba, ndadzokororazve. Handidi munhu anozorwara aona foto iroro. Handidi munhu anozopinda muproblem. Handi munoziva kuti Satani akangwara, madhimoni anotora advantage yezvinhu zvawanzwa nezvinhu zvawaona. Anogona kutokupinda madhimoni atokuataka nekuda kwekuona chete kana nekunzwa. So please ndapota, kana usina kusimba chingoteerera chete nyaya kunoko, usaenda kondoona. Sezvandambotaura, nyaya yaMataga iri kure nesu, iri kumberengwa, isu tiri kwaMutare. So kana pane vanogona kuda kutifanda fuel seTV kuti tisvike exactly pane munhu, tibatei paWhatsApp namba dzeUtindi TV dziri padenga idzi. Tinosvika ipapo toita zvinopfuura zvataona nhasi tapa nzvimbo. Handitika uye nevose vanoda kubatsira, Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvirova kuti kana washuwa nyaya dzakakora hobvu unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Otende, otende, Utindi TV yababa kanjanda, uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana weta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Otende, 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 otende baba, nesuo tasimuka tarirai.